Hello good people of the internet. You guys, you are amazing. You are subscribing to our channel, you are commenting, and you are doing everything that is needed. Muruguti supporter guys, murugu subscriber. Aiwa tinopa kutenda kukuru. And don't forget to advertise your business with us. Mnongoti bata tuitase tokuitrai munyati wacho, tokuitrai mudiginyira wacho wezvinenge zvichipisa. Saka guys, pane latest ndauya nayo nhasi ndoda kuti muone, saka sikada kunyanya kupedza nguva kana uri munyowani. Don't forget to join our family, and our family is growing, and ari pano hatitukane, tingori murudo. Thank you. Ndisinganyanya kupedza nguva, watch the latest. Right, ndofunga tese utongoziva kuti munhu akaroora kana akaroorwa, munhu anenge akutongotarisira kuti no, ichi chikafu chandazviti ndakudya ndega. Utarisiri kana baba vako kana munin'ina wako chaiye kunzi kana sahwira kunzanzi azobata mukadzi wako, azorara nemukadzi wako, asi wozonzwa kunzi pastor ndiwo wazorara nemukadzi wako. It's so sad. And pastor munhu wekutoti you should feel safe kana munhu achiti mukadzi wako ati ndawenda ma1-on-1 kana kunotaura nani kana kunonamatirwa napastor, umbofungire kuti pane zvaangazoite. But pastor ava vatinawo nhasi muzuva ranhasi vakabatwa vaine mukadzi wemunhu. Saka tell us what do you think in the comment section, because it seems like treatment yavakapiwa hatingati inenge isiri worth it. But tell us what do you think about the treatment yavakapiwa and zvaunozoitawo iwewe kana ukabata mukadzi wako achirarwa naye. So ndonyaya nayo muzuva ranhasi. Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe. Tell us what do you think in the comment section. Hello guys, sorry guys, now kanganisire guys. Tese munhu kwara kwandakaita. Ndokumbura zvangu kuti sorry ndakati ndakatadza ndazvisangana zvandaida ndaziwana ndakurarama muhurema nekuda kwekutsengera zvakaipa ndichisiyana namai nhatu vari kumba. Ndokumburawo zvangu mundiregerero hama, ndiregerero ndapota. Ndinofunga mazvinzwira mufundisi achichema kuti ndiregerereiwo, asi ndinokumbira mutauro zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya yapastor ava, pamusoro penyaya yemufundisi uyu, kuti boy here yakaita boy here, zvinofadza here kumuridzi wemukadzi. So ndokokutenda nokuona kwawaita. Subscribe. Thank you.